nhasi izuva ramaona mhuri yaBaba yeNational Praise and Worship iri pakati pedu. Hallelujah. Panaitirwawo zvakanaka. Avava kubva musi weFriday, Saturday nanhasi vakarara varuko kuretreat vachinamata vachiimba kugadzira basa raMwari. Sacrifice iyi inoda kutendwa. Simukai hama dzangu tingokufarirai National Praise and Worship Team. Mwari akuitirei zvakanaka. Mwari akukomborerei. Ndinodawo kuti ndite pakati pavo ndisimudze Fundisi Tamai, Baba Mavhunga. Ndivo vari kutibatsira kufambisa chimuti chacho ikokoko kuti zvifambe zvakanaka. Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Hallelujah. Ndinoda kubva ndangotendawo opportunity neresponsibility yandakapiwawo naBaba. Vakati madepartments ose zvakanaka kuti arepresentwe. Saka Baba pamwe chete nedare ravo reApostolic Council vakatisarudzawo kuti tivewo ma-coordinators eboka iri reNational Praise and Worship. Hallelujah. Saka takawirirana kuti aiwa hatipedzere kumwe, tinoya kuzopedzera patsime pahead office pedu pana baba naamai. Hallelujah. Saka zuva ranhasi tiri pano pana baba naamai pahead office pedu. Yes, hallelujah. Tingotenda Baba nokutirongera chinhu chakanaka muzita raJesu. Urongwa uhu hucharamba huchiitwa. Chikonzero chacho chimwe ndechekumusurudza moyo yevaimbi munzvimbo dzese dziri munyika yedu, uye kuramba takachengeta flavor yedu ye apostolic heritage mune zvatinoita. Saka tinoda kutenda kumakwaya futi tiriko. Ameni. Tinenge tichiuya mafestivals ari kuita loading right now. Zviri kuloadha, Mwari achitiitira nyasha. Saka tinoda kutenda zvikuru. Ndimoresere vari padhuze nemi. Ndikwazisire vari padhuze nemi. Yes. Yes. Are you ready for the word of God? Mwari watiitire zvakanaka. Ndinoda kukumbira kuti tiende mukuverengwa kwenzwi raMwari. Tiende mukuverengwa kwenzwi raMwari. Tinoda kuenda kubhuku yamaKronike vechipiri, 2 Chronicles. Toda kuenda pa chapter number 20. Tinoda kuenda pa chapter number 20, toenda verse number 15 kusvikira verse number 25. 2 Chronicles chapter number 20 verse 15 to 25. Once again, tinotenda privilege ne honor yekumira pa platform yino nokuda kwa Baba. Amen. I acknowledge achisi chinhu chidiki kwandiri, chinhu chikuru chokuti unotochibata nokutya nokuremekedza zvikuru. Ndaitaura naBaba ndikati masangano ese Baba ndenyu, kana kwacho ndichishumira ndekwenyu futi. Saka kana mati kwakati ndekwenyu futi, ndinoya ndichimanya ndiri mwana wenyu. Amen. Saka I'm grateful to my mom and dad for this honor and privilege. Ngatiende 2 Chronicles chapter number 20 verse 15 to 25. Yes. Iye akati, tererai imi vose vaJudha mose, imi mugere paJerusaremu, nemi mambo Jehoshaphat. Zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuvhunduka nokuda kwavanhu ava vazhinji,
nokuti kurwa hakusi kwenyu, asi ndokwaMwari. Burukai mangwana, mundorwa navo. Burukai mangwana munorwa navo. Tarirai vanokwira pamukwidza werizi. Muchavawana pakuguma komupata pamberi perenje reJerueri. Imi hamungafari henyu, hamungafaniri henyu kurwapo. Alright, endai munorwa. Patiri kuti hamufanire kurwa. Alright. Saka unorwa nomwe murwiro. Hande ifamba nayo. Imi hamungafaniri henyu kurwapo. Zvigadzireipo. Murambe mumire henyu. Muone kurwirwa kwenyu naJehovha. Yes. Imi vaJudha navaJerusaremu, musatya kana kuvhundutswa. Budai mangwana mundorwa navo, nokuti Jehovha anemi. Ipapo Jehoshaphat akakotamisa musoro wake, chiso chakatarira pasi. VaJudha vose navakanga vagere Jerusaremu vakakwira pasi pamberi paJehovha, vakawira pasi pamberi paJehovha, vakanamata Jehovha. NaVaRevhi navana vavaKohati navana vavaKora vakasimuka vakarumbidza Jehovha Mwari waIsraeri nenzwi guru kwazvo. Vakarumbidza nenzwi guru kwazvo. Vakamuka mangwanani ndokubudira kurenje reTokoya. Zvino vakati vachibuda, Jehoshaphat akamira akati, chindinzwai imi vaJudha nemi mugere muJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, mugosimbiswa. Tendai vaprofita vake, mugokunda. Zvino akati arangana navanhu, akagadza vaifanira kuimbira Jehovha nokumurumbidza nenguo tsvene, vakafamba pamberi pehondo vachiti, vongai Jehovha, nokuti nyasha dzake hadziperi. Zvino vakati vachitanga kuimba nokurumbidza, Jehovha akaisa vavandiri kuzorwa navana vaAmoni navaMoabhu navapaGomo reSeiri. Ivo vakanga vauya kuzorwa navaJudha vakakundwa. Nokuti vana vaAmoni navaMoabhu vakamukira vakanga vagere paGomo reSeiri kuti vavauraye nokuvaparadza chose. Zvino vakati vapedza ivo vakanga vagere paSeiri, mumwe neumwe akabatsira pakuurayana. Zvino vaJudha vakati vachisvika kurusvingo rwenharirire rwokurenje, vakatarira vanhu vazhinji, ndokuona zvava zvitunha zvawira pasi. Kwakanga kusina akapukunyuka. Zvino Jehoshaphat navanhu vake vakati vachisvika kuzotora zvavakanga vapamba, vakawana pakati pavo pfuma zhinji nezvipfeko nezvinhu zvinokosha. Vakazvitorera izvo, asi vakakoniwa kuzvitakura zvose nokuwanda kwazvo. Vakaita mazuva 3 vachitora mhambara nokuda kwokuwanda kwazvo. Tatenda. Regai ndikumbire maovhasiya vanamati.
Ngatinamate. Baba vedu vari kudenga, Baba vaisha wedu Jesu, musiki wedenga nepasi, kunze kwenyu hakuna nechimwe chakaitwa. Evo Baba tauya pamberi penyu, vakuru navaduku. Shungu dzedu Mwari ndedzekusangana nemi. Senondo inodokovairira hova dzemvura. Nemwoyo yedu Mwari inodokovairira imi. Ndokusaka tauya pano. Tine shungu Mwari, tine nyota Baba, yekuti tigutiswe nezwi renyu. Tinonamata panguva naino Mwari, nyasha dzamunopawo vashumiri vevhangeri, nyasha dzamunopawo kune vanoshumira. Ngadzive pamusoro pemuranda wenyu, ngadzive pamusoro pemuranda wenyu, ngadzive pamusoro pemuranda wenyu Mwari. Mangwanani ano nezita raJesu, Mweya Mutsvene makanaka. Mwari wedu munoshamisa, Mwari wedu munogona. Shoko renyu makarikudza kupfuura zvimwe zvose. Ndizvo nenguva naino Mwari, chipupurirai kudana kwenyu nekuzodza kwenyu kwamakaisa pamusoro pemuranda wenyu. Baba ndinonamata, Baba ndinonamata, Baba ndinonamata. Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu pamusoro pavanhu venyu vari pano ndevenyu Mwari. Retete riavashika riavatsuma, nenda riavashika riavauta, riena riavautsumenda, nenda riavashika riavauta, riena riavautsumenda riavaushika manda riavauta. Baba nezita raJesu, Mwari wenyasha, Mwari wenyasha, Mwari wenyasha. Baba nenguva naino, evo Mwari, muri yenyu yaungana kunzwa inzwi renyu. Evo Mwari wenyasha, shoko renyu rakapfuma nezvinhu zvose. Shoko renyu rakapfuma Mwari, vanorwara vanopora, vanochema vanopukutwa misodzi, vasine simba vanosimbiswa, vakaneta vanogonerwa. Namangwanani ano Mwari, munotiziva mumwe nemumwe, munotiziva Mwari wenyasha. Shoko renyu raakuzotaurwa. Ndinotenda kuti mapindiro ataita asiriwo mabudiro atiri kuzoita. Tinobuda tashandurwa neshoko, tinobuda taitirwa zvakanaka, tichiti tasangana naMwari wedu, tinoti tasangana naMwari, tinoti tasangana naMwari. Evo Baba vedu, evo Mweya Mutsvene, torai nzvimbo yenyu iko zvino, nyasha dzenyu dzitifuke, kuda kwenyu kwakanaka kuitwe, mbiri nokukudzwa zvisaende kuvanhu, zvidzokere kwamuri, muzita raJesu. Amen. Amen. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Amadzangu atina imwe nyaya yataunganira kunze kwenhau yeshoko raMwari. Iro randinotenda kuti ibenyu rine simba. Mwari ngariropafadze ritonge mufungo nemundangariro yedu kune zvaanoda muzita raJesu. Ameni. Pano taverengerwa nyaya yevanhu vaMwari vaJudha. VaJudha vaina mambo anonzi Jehoshaphat. Vanovingwa nevavengi. Vavengi ava havana kuuya vari munhu umwe chete. Kwakatoita madzimambo ndudzi dzakabatana kurwisa vanhu vaMwari. Kune vaAmoni vakauya, kukauya vaMoabhu, kukauya nevari kunzi veGomo reSeiri. Vese vakabatana kuvinga vanhu vaMwari, kuzovaurwisa. Ndibva ndataurira muMwari ari pano kuti zvawakasarudza kunamata Mwari, kune hondo dzinongomuka so kuda kurwisa vanonamata Mwari. Randinotenda rinoti wakarurama una matambudziko mazhinji, asi Mwari unomubuditsa maari ose. Ukaona paine zvaitika, kuuya kwawo harisi dambudziko, but chandinoziva Mwari anofana kubuditsa mumwe munhu mukati mematambudziko anouya. Ndozvatavinga pano kuna Mwari ane tsika yekubuditsa vanhu. Hallelujah. Mwari ane tsika yekubuditsa vanhu mumatambudziko. Hallelujah. Ndapa musoro wangu ndichibatanidza nama dzangu pano ndikati praise ignites promise. Hallelujah. Praise ignites
denies promise. Mwari vane chivimbiso, Mwari vane chitsidzo chavakataura kuvanhu vavo kuti kana mukapinda mumvura zhinji hamunyuri, kana mukapinda mumoto murazo wawo haukukuvadzei, kana vanogadzira zvombo vakauya kuzokurwisai hakuna hwani chinofanira kubudirira. Ndo zvinotaura Jehovha. But mapromises iyayo anoda kamwe kamachisiso kanobatidza kuti zviitike muupenyu hwako. Kamachisi kamwe kacho ipraise, kugona kurumbidza Mwari. Hallelujah. Unoziva kurumbidza Mwari kunonaka kana waona miracle. Kurumbidza Mwari kunonaka kana wabuda munjodzi. Kurumbidza Mwari kunonaka kana uchiona vavengi vachiwisirwa mugungwa dzvuku nengoro dzavo navatasvi vazvo. Hazvina kurema kuna Miriam kubata tambureni achitenda Mwari. But ndiri kuti dzimwe nguva pasina chaitika panofanirwa kurumbidzwa Jehovha Mwari. Kamachisi ikako kanodena Jehovha Mwari kuti vaite chimwe chinhu mukati muupenyu hwako. Satana anenge akamirira kuti ucharidza mere. Satana anenge achimirira kuti uti Mwari mandisiya. Nyambisirwa hasi yevanhu. Une promise yaakataura. Mai, muri kuenda kutheater, ndiri kuti tina Mwari asingasiye vanhu. In that operation, apana anogaidana chiremba, hakuna anoita era, kuna Mwari anoenda newe. Usaise musoro pasaidi, iti ndiri kuenda, asi ndinodzoka. Hallelujah. Unoziva David anoti Mwari akandirwira pamuromo webere, akandirwira pamuromo weshumba. Nhasi anondirwira pamuFiristia asina kudzingiswa. Ototanga kutaura maresults kuti nhasi ndichapa zvituna zvavaFiristia kushiri dzemusango. Ndiri kudoneta nyama yevaFiristia kuzvikara, makava ari kuzoita pati. Iye asati auraya, but ari kuziva kuti tina Mwari akuzozadzisa promise yake manje manje. Usatarise kukura kwa Goliath. Tina Mwari anozadzisa promise. Pana Goliath wacho akakura. Ende kutokura kwacho ndo zvinotaita kuti mbiri yake iende. Ndati kukura kwacho ndo kunoita kuti kugona kwa Mwari kuzivikanike. Vabatana, vaMoabi, vaAmoni, neveGomo reSeiri vakati tinovapedzera vaJudha. Shoko ndokubva rauya kuna Jehoshaphat. Zvikanzi mambo, takagara pano kune multitudes vauya kuzorwa nemi. Shoko rinoti Jehoshaphat akatya ndokubva ashedzera fasting. Hallelujah. Iyo hondo yauya, hamuchabuditsi mabhazuka, hamuchabuditsi miseve. But ari kuti no, there is a strategy iri yaMwari yandinoda kuita in choir. Banga risati rabuda, oh my God, museve usati wabuda, tinoda kumbonzwa Mwari, saka ngatimboita fasting. Musati maridza mere, chimboudzai Mwari. Musati maudza tete, chimboudzai Mwari. Musati waudza shamwari, pana anoda kuudzwa. Richinzi riri kupera mangwana, pana anofanira kuudzwa. Hey, unoona ndiani Hezekiah? Unonzi verenga, govera nhaka yako. Mangwana, ndakuzokutora. Audzwa kudaro anamboita naro na Isaiah. Ane wakanoudza. Ndokubva atendeukira kumadziro. Akati Mwari dora ngarirai kuti ndakafamba sei pamberi penyu. Akanga audzwa ndokubva adzorwa. Zvikanzita U10 takuchinja nyaya. Oh my God. Pane nyaya dzinofanira kuchinjwa muzuva ranhasi nezita raJesu. Dzimwe nyaya ngadzichinjwe. Hazvina basa zvakabva kuna Mwari. Mwari watinonamata anopa favor, anochinja zvimwe zvinhu so nokuda kwevana vake.
zvikanzi 15 more years ndawedzera. Vakatemerwa miganhu, Mwari ngaawedzere. Vakatemerwa miganhu, Mwari ngaawedzere. Vakanzi vane mazuva asara mashoma, mashoma yayo Mwari ngaawedzere. Mwari wedzerai muzita raJesu, mazuva ngaawedzerwe. Ashedzera fasting, une prayer yakaita. Unoti Mwari wamadzibaba edu. Point of reference. Tina Mwari wamadzibaba edu. Hallelujah. Vamwe vacho vari Bishop Chihangwa is our father. Yes, vakamira zvakarema, vakati kurwirwa kana kusarwirwa. Mwari wemadzibaba edu, munogara kudenga. Takakuvakira imba pano. Hallelujah. Tavakaimba. Tikati kana mukapinda munjodzi, mukashedza kwandiri, ini ndichakunzwai. Kukauya matambudziko, ini ndichakunzwai. Zvino Mwari makapa vanhu ava vaIsraeri nyika iyi. Mukadzinga vaigaramo, mukaipa mbeu yeAbhurahamu, shamwari yenyu. Oh my God. Ari kudzosera Mwari kupromise. Ndine pana botarisa ndikaona kuti walking in promise. Kune mapromises aMwari. Saka kuti Mwari mune promise ka. Nyika iyi hatina kungoinhonga. Makapa vana vaAbhurahamu shamwari yenyu. Chionai vanhu vauya ava, vakawanda ava, vauya kuzokomba inini. Hallelujah. Praise God. Zvino zvadaro paakaita munamato iwoyo, ndo patiri kuenda paverse 15. Pari kusumuka anonzi Jahaziel. Jahaziel mwana waZekaraya, muRevhi, anobva asimuka nenzwi rinobva kuna Jehovha. Anoti regedzai kutya, musavhunduka. Hallelujah. Kurwa hakuzi kwenyu, asi ndekwaJehovha. Pane shoko raMwari riri kuti mwana wepafaith alive, regedza kutya. Kurwa hakuzi kwako, kurwa ndekwaJehovha. Hallelujah. It is the battle is not mine. It is the battle is not mine. It is the battle is not mine, but the Lord's. Kurwa hakuzi kwenyu, ndekwaJehovha. Kune muridzi ari kurwa. Mwari vadurutsa shoko. Shoko rinoti faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Shoko raMwari, without faith it is impossible to please him. Saka panapa vanhu vakuumbwa kutenda nokuda kweshoko rabva kuna Jehovha. Strategy yekurwa kwaMwari iri kuuya neshoko. Takutoenda kunorwa. Kurwa hakuzi kwenyu, kurwa ndekwaJehovha. Hallelujah. Zvakusimudza kutenda kwomumwe munhu. Zvikanzi naMwari mangwana, toda kuti muende munorwa. Endai munorwa navo. Hallelujah. Ndoti Mwari ati endai munorwa navo. Pakunorwa navo, Mwari ndobva vati kana maenda musarwe. Endai munorwa navo, kana maenda musarwe. Chingomirai muone zvinoitwa naMwari. Kana maenda musarwa, mirai muone zvinoitwa naJehovha. My way. Pane zvimwe zvokuti zvikamuka, mira uone zvinoitwa naMwari. Kune zvinoitwa navanhu, but pane zvimwe zvinoitwa naMwari. Mwari itai muitiro wenyu muupenyu hwana baba nanamai, zvisina kumboonekwa neziso, zvisina kunzwika nenzeve, zvisina kupinda pamwoyo wemunhu. Mwari itirai vanhu venyu muzita raJesu. Ena munorwa asi musarwe. Kana masvika chingomirai muone Mwari achikurwirai hondo dzenyu.
chedu kungonoapia. Oh my God, Mwari waita basa. Hallelujah. Chako kungoapia ndekutenda kuna Mwari. Uone zvinoitwa naJehovha Mwari. Hallelujah. Zviri kunzi naMwari chiitaka kuti vanorumbidza ndivo ngavaende pamberi, vane miseve ngavaende kumashure. Wotarisa strategy yacho pakurizina kwevanhu unoti paitika vice versa. Pane zvimwe zvinhu zvokuti ukaona unoti izvi zvine musoro here izvi. Zvacho zvinenge zvisina kuita musoro izvozvo ndo zvine musoro. Kana zvangobva kuna Mwari chete ndo zvine musoro. Kuchenjera kwaMwari kunopfuura the highest level yeIQ dzavanhu. Saka kana Mwari atotaura ndo pakazara wisdom dzaJehovha ipapo. Ndati ndo pakazara wisdom dzaJehovha ipapo. Hatirizine nezvataura Mwari, tinobhiliva zvataura Mwari. Ndosaka pasimuka Jehoshaphat anoti, imi men of Judah and Jerusalem, believe the Lord God and you shall be established. Tendai kuna Mwari mugosimbiswa. Vanotenda muna Mwari havazungunuswi. Vanotenda muvanhu, there is a sure sign one day uchazungunuswa, one day uchagumburwa. But if you believe in the Lord God, you shall be established. Kana pana anoda kuestablishwa, kana pana anoda kuramba akamira, for sure believe God this afternoon kuti Mwari ane zvaanoita in your life. You shall be established if you believe God. Unasati kutenda Mwari ibasa hombe. Pane vapa vakamboya kuna Jesu vakati, toitira Mwari mabasa api kuti titi taitira Mwari? Zvikanzi musasumudze henyu masimbi, musaite zvimwe zvese, tendai kuna iye waakatuma. Hey, tendai kuna iye waakatuma. Full stop, zvatokwana. Vana baba nana mai hazvibatsiri kupedza mafuta tichiungana tisingatende. Ngatitendei kuna Mwari. Ngatitendei kunzira dzaMwari. Kunyangwe zvikaita sezvisingaite zvinoita. Rimwe gore tiri kunonzi kumushumbi kudande uko, kumabhodha matatu reKanyemba, Chikafa neChidodo. Ndakangonzwa kuti toda kutenga mota. Hapana kana wani inopaka pamuri ipapo. But wangu toda kutenga mota yechechi. Kune nani governmental organization anogovera vanhu chikafu akawanda kana kuma 7 anopa vanhu. Ana World Vision, ana Kadeke, ana Caritas, vachipa vanhu zvikafu. Akurimwe zvinobuda. Fundisa ari kusunga ati toda kutenga motokari. Kutenga motokari. Wana akasimuka ati baba hazvigoneke. Kuna akuitike zvakadaro hatigone. Ari mutungamiriri. Yes. Ngati pamusoro elder amusi spokesperson wechurch. Iti handigone but mota ida kutengwa. I'm riding a bicycle 40 kilometers kunoparidza, 20 kuenda nokudzoka. Tinoda kutenga mota kwete yangu yechurch. Hey. Ndikati mukatenga mota pano pachapakwa mota 5. Kuti nditi dzaibva kupi handizivi, ndakati pachapakwa 5. Vanhu vaka ndikati kunowanika masau, munhu wese kunoguma masau mwesa pamusoro pebhasi monotengesa kuHarare. Anonaka acho munochengeta mokumba mamwe anenge akasiiwaye, nokuti mbudzi dzinodya masau ikoko but pane mamwe anosiiwa. Iyayo mungonokumba mogara makura mosungira pabhazi monotengesa mukikoko. Vakareza tumari. Mwari anogona wedu. Mwari anogona we. Mwari akatiitira nyasha. Kuprovince kwedu ndo yakava mota yekutanga inonzi yechechi. Mazuva yayo kudhara kwacho ikoko. Kudhara kwacho ikoko. Ndoda kutenda Mwari. Deputy chairman ndo patenge yake mota.
angari administrator akatenga yake. Vamwe amai murume baba atina mate nawo asi murume atina mate naye akapapiwa moto wokubasa ndopaya nemota. Ndopatsa neiyo yedu ndopatsa ita 5 transfer ndopa yauya ndopa ndati goodbye. Yes, dziri pa 5. Ndaishaya nomwe pastor zvanzi dai musina kuti 5 makangotaura imwe namba iri pamusoro. Ndikati hauzive kuti zvabva kupi. Instruction yaMwari inoda kutevedzwa. Kana ikaita sei sina musoro inoda kutevedzwa. Handiti pari kuvakwapo unofunga kuti ichechi iri kuvakwa, but dzimwe nguva uri kutovaka upenyu hwako, uri kutovaka dzimba dzako, uri kutovakira nevazukuru vako. Tevedzera instruction yaMwari. Kana zvikanzi mumwe nemumwe zvakati teerera instruction. Iri kuti believe in his prophets and you shall prosper. Saka chimwe chinotitadzisa prosperity mufundisi, we don't believe in prophets atakapiwa. Kweta vamwe vanongomuka wakamuka pasi pemuti vakatenda kuti prophet zvataura vanotozviwana, vakati zvakati vatozviwana. But dzimwe nguva tinotorerwa chaMwari nokusatenda vanhu vakatumwa pakati pedu. Believe in his prophets and you shall prosper. Ngatitoita izvataurwa. Praise and worship pindai pamberi. Vabva vaenda pamberi vakutotanga kutoimba wena. My way. Pavaimba kurunzi Mwari akaisa muvandiri. Mwari akaseta ambush. Ambush yakaitwa naMwari ndeyekuti iva havana kusumudza kana chigunwe 1. Ndati havana kusimudza chigunwe 1 mubvangeri kacho. Havana chigunwe 1 chavakasimudza kubaya muvengi. But vavengi vega vakapinda muconfusion. Vavengi vega vakapinda muconfusion. Vakatanga kuurayana. VaMoabi nevaAmori vakati ngatirovei vatakoka kuti vatibatsire honda. Imi mawirirana kuti hande tinorwisa vanhu ava. Vacho vamuri kubatana navo ivava kwakungotanga kungobayana so. Ndokurovana vavengi vacho ndobva vavapedza kuuraya. Vasara vega vasina kuuraya vakati ndisu tasara tunga tiurayani. Vakaurayana vese futi. Hapana kana 1 akasara. Hey. Ndati hapana kana 1 akasara. Multitudes evanhu vauya kuzorwa vane minondo vakabayana neminondo yavo. Vanorwa newe ngavabayane pachavo. Vanorwa newe ngavatumburane pachavo. Mimwe mishonga ngaipanduke, dzimwe mhiko ngadzipidukuke. Zvakarongwa ngazvichaiwe basa nezita raJesu. Vakabayana. Ndofunga mumwe akangosara aine simba rokuti agone kuzobaya mumwe achizofawo zvake. Hapana kana mumwe chete akapukunyuka. Mangwana makuseni vakaona zvituna zvehondo zvava pasi zvavasina kuuraya. Oh my God. Shoko raMwari rikazadziswa kuti endai munorwa asi musarwa. Kurwa ndekwaJehovha. Ndauya kuzotaura newe. Kurwa ndekwaJehovha. Kurwa ndekwaJehovha. Vakakurevera nhema. Kurwa ndekwaJehovha. Vakakumukira. Kurwa ndekwaJehovha. Vakatora murume wako. Kurwa ndekwaJehovha. Vakashurikidzira vana vako. Kurwa ndekwaJehovha. Vakakubuditsa basa. Kurwa ndekwaJehovha. Mwari rwirai vanhu venyu nezita raJesu. Vaita zvite, but tina Mwari anorwira. Vaurayana. Vakaenda kuhondo vaine jewelry. Rechirungu ranga richiti precious jewelry. Vakaenda vaine goridhe kuhondo. My God. Vakaenda vaine zvikafu. Vakaenda nezvekuchinja mbatya. Vakatakura twese twavaiti tunovakoshera. Israeri ikatanga kungonhonga wena maspoils. Kungonhonga wena goridhe.
kungonhonga mari wena, kungonhonga. Kana ukateerera Mwari, mapromises ake anozadziswa in your life. Kungoteerera Mwari so. Dzimwe nguva tinotadza kuteerera tirisi tuda kuitirwa zvakanaka. Kana une nharo bvunza Naamani. Andosvika paanotonyengeterwa nza enda unozvinyika muna Jordan. Akati kwedi hakuna dzimwe nzizi dzakanaka here? Ndogopinda irwo ruru matindira kwedu kwashaikei. Kune nzizi dzakachena kwete rune madhaga uru. Ndagumbuka ndakudzokera ini. Varanda vakati baba, shefu, ndimi mune maperembudzi. Ndimi madima ngoteerera. Zvinonakira imimi. Vasina maperembudzi ndo vakatomunyengetedza. Amai vanzwa nokuwacha zvine maronda, zvine ropa madima ngoita, mukaita zvinokuitirai zvakanaka. Kana zvikasaita, what do you lose? Chingopindai. Ndokubapinda ka 1, kupinda ka 2, kupinda ka 3, ka 4, ka 5, ka 6, ka 7. My way. Ganda rake ndobva rachinja kuita sere mucheche. Tina Mwari anoita zvikuru kana akateererwa. Vanoitira vanhu zvikuru Mwari vanomuteerera. Kuti ndichitungamirirwa handichawi pasi, handichamusiyi baba kana nzira dzenyu. Oh my God, vanokuteererai Mwari, vanokomborerwa. Ndiye aitoda kuitirwa zvakanaka. But akatanga kuteta. My way. Sauro unonzi enda unotsoga madhongi arasika. Kurasika kwemadhongi asiri ada kutotsvagwa, ndiye ari kutotsvagwa. Kungoteerera zvake kungonotsvaga madhongi. Aneta akati ngatidzokei zvikanzaiwa ngatimbomirai. Pane munhu waMwari ndatadi taenda ari kumugomberedza kuenda mberi asiri arida kuzodzwa. Iye ndiye ada kutoitwa mambo. Pane munhu achiri kukakarika kudzokera kumashure. Wadiwa ngoteerera Mwari. Waita zviri kudiwa naJehovha Mwari. Kungoteerera kuti Mwari ari kudei so. Ende ukarinzwa, my God, nganditaure. Pane zvimwe zvokuti ukazvinzwa unofunga kuti vamwe vese vazvinzwa, but hazvisi zvavo, ndezvako iwe wazvinzwa. Ndezvako iwe. Dzimwe nguva handiti kurekodwa, zvinogona kutadza kupikwa nesaundi kuti Mwari ati kudii. But Mwari achitotaura kwauri something. Yes. Ndikanditaurire pasi. Wandi ndakataura nadzimai vangu. Ndikati ndiri kuda kuita mota mbiri. But pambiri idzi ndoda kuenda kuno muprista mukuru, my president. Ndidzi chikareti baba ndine mota dzandiri kuda mbiri. Dzapo. Dziripo. Kungoteerera zvaudzwa hazvinei nevanhu vese. Zvine chekuita newe iwewe wazvinzwa. Hondo yedu ndeyekutsvaka kuti sawira ari kutidii nazvo haasiri yanzwa. Iwewe wanzi kudii naMwari. Muri kwakapano ndowanzi tani yesimendi. Chingotenga tani yacho. Ndati chingotenga tani yacho. Mairi matatu zvawanzi naMwari uite. Uone kuti Mwari anoita sei. Chichikunzira Mwari uite. Vakanhonga musi wokutanga. Kukavira vasati vapedza. Dhei rokungononhonga chete. Rikabuda rikadoka vachinhonga zvanga zvasiyiwa nevafa. Kana ari magaba ebhinzi kana chiri chii vaingonhonga mari zvasiyiwa nevafa. Mangwana rikabuda vakanonhonga havana kupedza. Dhei rechi3 ndo pavakazopedza kutora maspoils. Hallelujah. Evanhu vaurayiwa naJehovha Mwari. Wavasina kusimudzira munwe. But vangourayiwa naMwari. Hallelujah. Chii chakaitwa kwakangouya praise. Hallelujah. Iwe unoonde dzako iwewe dzaunotoziva. And
kusiyana kwazo dzinogona kusiyana neari padhuze newe. Tingagara hedu muchechi imwe chete, but dzimwe nguva tinogona kusiyana hondo dzedu. Tinogona kusiyana hondo dzedu, but Mwari uyu une tsika yekurwira vanhu vake. Praise chimwe chombo. Praise ndo chipi ndo pandatokukumbira imva matoya pano. Imva matoya toda kurumbidza. Mwari uyu amboitira ambushi vavengi vako. In the name of Jesus. Oh, ndibva ndakudza chimwe chinhu. Muvengi wako hana simba rokukukunda. Yes, hana power rokukukunda. As long as uchifamba munzira yaJehovha. As long as uchirumbidza mambo mukuru, hana simba rokukukunda. Muvengi akafanira ukasvika pane mimwe misha, dzimba unogona kuona paine zimbwa zipitbull kana zibulldog rinotyisa, but harina zvarinokuita kana riri pacheni. Riri pacheni ringaite noise rikamara pasi, as long as riri pacheni harina zvarinokuita. Satani nemadhimoni ake imbwa dziri pacheni, hadzina zvadzinoita pana akabata. My God, kuna Mwari akabata, ingaite noise wow, kana ikasimuka nemakumbo mairi iri pacheni, haina zvainoita. Vauya veAmori, vauya veMoabhi, imbwa dziri pacheni, havana zvavanoita. Regedzai kutya, muone kurwira kwaJehovha. Kana vakatosimudza vakatoti ndakutokubaya, haubayiwe. Kune shoko rakataura kuti no weapon formed against you shall prosper. Mwari anodhitemaina maresults ehondo dzatinopinda mukati madzo. As long as uri pakurumbidza nekutenda kuna Mwari, muvengi hana zvaanokuita. Angadzove but hana zvaanokuita. Angakura angabhose but hana zvaanokuita. Nokuti pana anodhitemaina kukunda. Oh my God, ukaverenga Judges rinotaura kuti Mwari akavaisa mumaoko evavengi, akavaisa kwete kuti vakavakunda. Hakuna ane right yekukundwa nemuvengi, ari pacheni. My God, kuna naJob anotonzi Satani hautenderwe zvakati nezvakati. Kune pane limit neboundary yemuvengi wa my God. Mwari unoseta maboundaries ekuti vavengi vako havapinde, kunyangwe vakauya nenzira imwe chete vachiuya kuzorwisa iwe, but Mwari unovadhorera boundary kuti hamudarike apa, hamudarike apa. Kunyangwe vakabva Moabhi, kunyangwe vakabva Amori, kunyangwe vakabva Idhomi, havana kugona kukunda, nokuti tina Mwari unoseta maboundaries. Vanenge vavimba naye Mwari anokurwira. Maiwe kana vakanokora tsoka, Mwari unoseta boundary, hakuna chinobudirira. Maiwe kana vakatora hembe dzako palaini, imbwa dziri pachain, hadzikurume, Mwari anokurwira. Maiwe kana vakagera pfudzi kusaluni vachikugadzira votora kapfudzi, havana zvavanoita, imbwa dziri pachain. Kuna Mwari anopa boundary, kuna Mwari anopa limitation yekuti hauite chakadai. Kuna akakombwa neurwere, urwere iwoyo une boundary, urwere iwoyo une limit. Maiwe ngauexpire nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. My God, ndichiparidza izvezvizvi, zviparidzire kuupenyu hwako, zviparidzire in your life kuti wangu anororwa gore rino. In the name of Jesus. Relationship yekutanga yakaramba, but Satan urimbwa iri pachain. Uyai zvenyu uchaona kurwira kwaMwari kwachandiitira nhasi. Mwari atiendai kuhondo, kana maenda musarwa ndichakurwirai. Pana mai vanofana kurwirwa naMwari zuva ranhasi, pana baba vanofana kurwirwa naJehovha zuva ranhasi. Mwari rwirai vanhu venyu nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu.
maiwe mumwe akombwa neBP, mumwe akombwa neshuga, mumwe akombwa nemakumbo. Mwari rwirai vanhu venyu. Kurwa ndekwaJehovha, kurwa ndekwaJehovha, kurwa ndekwaJehovha, kurwa ndekwaJehovha, kurwa ndekwaJehovha, kurwa ndekwaJehovha. Mwari rwirai vanhu venyu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Pray, praise. Inobatidza moto wekuti Mwari azviratidze. Praise inobatidza moto yekuti Mwari aonekwe. Miromo yedu icharumbidza Mwari, miromo yedu icharumbidza Mwari, miromo yedu icharumbidza Mwari, miromo yedu icharumbidza Mwari. Kunyangwe paine zvisipo, kunyangwe paine zvisina kukwana, ngatirumbidza Jehovha Mwari. Unoziva Jesu achienda paguva raLazaro, zvinonziwa wotonhuhwa. Chacho chakunhuhwa ichocho Jesu haana kumbokomblena kuti mandipa chinonhuhwa, but zvaanoita anosvika paguva oti, Baba, ndoda kukutendai nokuti munondinzwa uye munosindinzwa nokuda kwevakandikomba. Lazaro, muka. Chainzi chonhuhwa chakamuka. Maiwe, zvakunhuhwa ngazvimuke. Jesu anotanga nekukomblena, akatanga nokutenda pane zvakunhuhwa ipapo. Akati, ndoda kukutendai nokuti munosindinzwa. Shamwari, pauri ipapo Mwari akakunzwa. Dai asina kukunzwa, COVID ingadai akakutsvaira. Pauri ipapo Mwari akakunzwa. Dai asina kukunzwa, varoi nen'anga vangadai vakakutsvaira. Ndati pauri ipapo Mwari akakunzwa. Taona dzimwe dzingadai dzakakunakura, bara tinoda kutendai nokuti munondinzwa. Nazvino munondinzwa. Yey, zvakuora izvozvo Mwari zviratidzei. Zvisingakwane zvingwa 5 nehove 2, ma1000s agarira. Anamboti ndopakurira vanhu hopava, zvinhu zvacho zvishoma. But anopinda praise, anoti, Father, ndoda kukuti he gave thanks. Akatenda Mwari, neizvozvo Mwari akazvimultiplya. Faith Alive chimborumbidza Mwari. Bishop, chimbopinda mupraise. Tumwe tunhu ngatidoneso. Mwari ngaasete ambush kune vakabatirana kurwa newe. Mwari ngaasete ambush. Asi imi muri simba rangu. Mwari we munonipa. Mwari doda Mwari wedu. Uya muri wangu Mwari we. Ndakatenga shubudza inzwi rako unamata. Shubutsa
dzimwe nguva vakakunda nokuti wakarwa iwewe, but pane mwana ufanira kuti amtayati nokurwa ndega, ndangouya kuzomira pamberi paMwari ndione Mwari muchindirwira. Shoko raMwari rinotaura kuti kunyange muvengi wako akava nenzara, mupe zvokudya. Unoziva pane masimba emoto anouya pamusoro pake. Dzimwe nguva takazvirwira, takuda kurwirwa naMwari. Mwari, rwirai vanhu venyu. Patiri kuti glory, glory. Vavaranda vaMwari vari pano. Kana pane anokonzwa kuda kuiswa ruoko, vari pano. Vafundisi vose, vavhangeri vari pano. Tinoda kungoti glory, glory kuna Mwari. Glory to God nehondo iyoyo. Glory to God nezvauya izvozvo. Ngazvipe Mwari mbiri nhasi. Glory to God nechirwere chocho. Mwari ngapiwe mbiri. Varanda vaMwari vafundisi. Kana pane anoiswa ruoko, in the name of Jesus. Tichireva glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Glory, glory, glory. Glory to God. Glory, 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 glory. Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tatenda
tosha izwa kwazvo Mwari wena